Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo mukomana Ashe ndinoda kureururawo kuti ndine shavere njuzu. Murume wose wandinenge ndadanana naye anoita rombe rekupedzesera. Zvinhu izvi mukoma pandakatanga kuzviona ndainge ndiri form 1 ende ndaiva ndine umwe musikanzwa but ndaita zvinhu zvangu in silence. So at that time ndakabva ndachizotanga kudanana noumwe murume uyu ainge aine kombi yake ainge ainayo. Kubva zvandakangopinda mulife make zvinhu zvikabva zvatanga kudhakwa. Iye kunze kwekuti ange achitora mari yaanenge ashandira pazuva ochengeta kana kuipa mudzimai wake, aibva andipa mari iyoyo. Zvino kombi yake mukoma yakabva yachizotanga kujamba service achingoti ndichazoigadzira. Apa aiti kana akandipa mari akazondikumbira mari ndaibva ndamuudza kuti mari yamakandipa ndakaishandisa ini. Ndo zvakazokonzeresa kuti zvinhu zvake zvinge zvichizosvika pakudhakwa. Nekufamba kwenguva manje ndakabva ndachizoona kuti ndiri munhu ndine laki ende ndinowanzokuita laki rekuti ndinosangana nevarume vanenge vagara vaine mari dzavo mushure mekunge ndatanga kudanana nembinga yandinenge ndichifambidzana nayo panguva iyoyo. Zvisinei nekuti munhu wacho anenge aine mari yakawanda sei, anotombosheka chaiko. Vazhinji ndo vanozototi kana vakakasika kundionera maburi angu kuti pandiri pane marine spirits vanobva vachizokasika vasiyana neni. Handina maropafadzo andinounza mulife yemunhurume, inenge ingori disaster yega. Nerimwe zuva ndakatoti ndichitofamba, then pane vamwe sekuru so vakabva vachizongondikwenya vakabva vati iwe uya pano iwe. Ndobva ndaenda paya pavainge vakamira vakabva vachizondiudza kuti ivo vainge vaine shavere kurapa uye zvekare vainge vanzwa munyama dzavo kuti inini ndine shavere njuzu. Saka vainge vachida kundigadzira, vakati ndichakugadzira mahara, asi mushure mekunge ndakugadzira ndoda kuti unge uchizoya uchizondipa mari. Saka ndo zvandinoita mukomana Ashe. Ndinowanzo kuti kana ndikabata mhene ndinoenda kwavari ndobva ndazovaudza. Ivo vanondipa mishonga iyo yavanoti dzimwe nguva vanotuma mwana wavo mukomana kana kuti musikana anoenda kuMozambique obva anotora mishonga yacho iyoyo. Ndiyo yandinoshandisa kukwezva varume nayo. Ratova sort of like a business. Asi problem iripo ndeyekuti ndino umwe uyo wandiri kufambidzana naye. Murume uyu ini hangu mumwoyo mangu ndinonzwa kuti ndinomuda chaizvo. Saka ndanga ndisiri kuda kumukanganisira life yake. Nai ndingaitawo sei? Ndichange ndichitevererawo ndiri mucomment section. Kune avo vanoda kundipa maadvices, please do so mucomment section, kana kuti munopa mukomana Ashe mafone numbers enyu ndobva ndachizotaura nemi kuinbox. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri truck driver, ndakarombera kuti handishayiwe basa. So mukomana Ashe, izvi ndo zvava kuitawo mushonga wangu wapanduka kuita nyoka inogara mutruck iro randinenge ndichishandisa panguva yacho iyoyo. Dambudziko riripo nderekuti nyoka iyi iyo inofanira kuti inge ichingogara mutruck, saka it will be moving from one truck to another. Dambudziko riripo mukoma nderekuti ndaurayisa matruck driver akati one day. Mamwe maaccident anozoitika dzimwe nguva munhu unenge washandisa truck remunhu iro raanenge agadzira kuti kana kuti rinenge riine zvinhu zvake zvaanoshandisa, ungava uri mushonga welaki kana kungotsvakisawo basa sezvandakaita inini. I am always moving hangu from one company to another because ndinenge ndichitya kuti ndinokwanisa kuzobatwa kuti inini ndakaromba. But mukunoromba kwandakaita yainge iri nhau yekuti ndaitiwo ndikashanda then ndobva ndadzingwa. Ndikabva ndachizoudzwa kuti pandiri painge paine mhepo yainge isingadi chakanaka, kuti kana ndikabatawo chakanaka mhepo iyaya yaibva yachizouya yobva yazomira kumberi kwangu, yobva yachizoita kuti murungu uyo anenge achindifarira, because kana iri semota
mota ndinobata baba. But dambudziko ndiroro rekuti ndaiti kana ndawana basa murungu wangu obva atanga kundivenga achinditsvakira tumhosva twakasiyana-siyana. But pandiri pano mukomanashe ndava munhu wekuti ndinotofonerwa nevarungu, munhu achitoti uya kubasa, ndapiwa mafoni numbers ako nanhenge nanhenge, ende ndikuda kuti unge uchiuya kuzondishandira. Ndichitosvika paya mukoma, munhu anotondiudza kuti iwewe ndichange ndichizokupa mari yakawanda kudarika mamwe madrivers angu ose. Saka nyaya iripo ndeyekuti haufaniri kuti unge uchizoudza vamwe kuti ndinokupa mari, unofanira kuti unge uchizovaudza kuti ndinokupa mari inenge iri pasi pemari yandinovapa. Saka ndine that type of luck. But dambudziko riripo nderekuti ndakabva ndachizokecha rimwe hure. Mushure mekunge ndakecha hure iri ndo rakabva ndikanganisira zvinhu zvangu. Nyoka iyi ikabva yapanduka. Ndaifamba ndiine kahari kangu kandinenge ndiinako. Mukati mehari umu munenge muine kamwe kamuti ako ndokakazoshanduka kuita nyoka. So ndakati ndiine chipfeve chiya, then ndokubva chazoti ndakarara kwava kutanga kugwedebudza aikaka kunomuka kudai wanikwe munhu ainge akatobata hari yangu. Ndikati nhaiwe kuri kutsvakei? Akabva anditi nekuti ndakuda, ndanga ndichida kuona kuti hapana here imwe evidence yekuti unofamba uchipika up magirlfriends. Tava kutanga kunetsana paya because akaona chimwe chipeki chemakondomu tikanetsana. Zvino takati tichinetsana mukomanashi, hari iya ndo payakabva yachizotsemuka, uye kamuti kaya ako kainge karimo muhari imomo handina kana kuzombukara ndakakaona. Nerimwe zuva ndakatoti ndiri palaibai zvangu ndakazorora, ndo pandakabva ndachizoona nyoka yainge iri padashboard, but yainge isiri hombe zvayo nyoka iyi. Handina kana kuvhunduka because nyoka iyi itori nemusoro wemunhu. Yakabva yataura neni, ndikabva ndaziva kuti yainge yakatopanduka, kamuti kaya kainge kakapanduka. Ndikabva ndachizotaura nayo nyoka iyi, ikabva yachizondiudza kuti iyo yainge ine miko nemirayiro imwe yacho yandisingatendedzwe kuti ndige ndichizoitaura pachaunga, nekuti zvinozokanganisa zvakawanda. But dambudziko ndiroro rekuti ndinoti kana ndikatanga kushanda pakambani pandinenge ndava kushanda, vanhu vanofa, motikari dzinodonha. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Nyoka iyi ndinoti kana ndikaenda kubasa ndiine munamato wandinenge ndiinawo, then nyoka iyi inobva yangonyangarika kutoita mazuva kutokanganwa zvekuti ndinenge ndava kutozviudza kuti zvose zvava right. But paya pandinenge ndarivara ndo pandinongozoiona. Dzimwe nguva ndinotoiona nyoka iyi ndichitodhiraivha but handivhunduki manje because pandakaenda kunotora mushonga uyu ndakasimbisiwa. Sekuru vacho vaitoita sekunge vainge vachitoziva kuti nekufamba kwenguva zvinhu izvi zvainge zvichazopanduka. Zvino ivo vakati chekutanga vanoda hari yavo. Manje zvandakaita mukomanashi ndezvekuti nekutsamwa apo pandainge ndichinetsana nemukadzi uya wandainge ndiinaye, pandakangoona kuti ainge aputsa hari iya, ndakaibata nehasha ndokubva ndachizowedzera kutoiputsa, uye zvekare ndikabva ndachizongotoikanda nepahwindo. Ndikabva ndati chiona manje apa ndainge ndava kuda kumurova. Saka handina kana kuzombofunga nezvayo hari iya kuzonosvika zvinhu izvi zvichipanduka. Saka ivo vari kuti unofanira kuti unge uchinoitsvaka, ukaiwana unofanira kuti unge uchizouya nayo pano, ndiko kuti ndige ndichizokwanisa kukubatsira. Zvino mukomanachi zvinhu izvi pazvakaitika it was a long time ago, so handiziviwo kuti ndingabatsirikanawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaurayisawo hanzvadzi yangu nematsotsi kuSouth Africa. Ndainge ndichida kuti kana afa ndobva ndatora sikarudzi yake ndobva ndaishandisa kubusiness rangu. Makore acho iwawo mukoma taita
mamwe mabusinesses ekuti anotyisa kana kumataura pamberi pevedare. Dzimwe nguva mukomana achitaikwanisa kutotenga dzingava dziri nyanga dzezvipembere, madiamonds. Saka takabva tachizopiwa macontacts eimwe n'anga yekughana. Ndisu uyo kwava kuenda kughana. Takazoti tasvika kughana kuya ndo pandakabva ndachizonzi iwe utarisa muglass. Umwe wangu my business partner akabva achizonzi naiyewo ange achizotarisa makewo muglass. Ndokubva achizoona sikarudzi yemunhurume akavaudza. Ivo sekuru vacho vakabva vamuudza kuti yainge iri sikarudzi yamukoma wake. Iniwo ndakabva ndachizoona sikarudzi yechikadzi. Ndikabva ndanzi kana zvadai unofanira kuti unge uchizovhura bhawa. Nanhasi uno bhawa iri mukoma, it is still functioning. Ndikabva ndachizonzi unofanira kuti unge uchizotora sikarudzi yahanzvadzi yako obva wachizoisa mubhawa imomo. Mukoma takabva tachizodzoka kuZimbabwe kava kutanga kuronga. Ini zvakanditorera nguva nekuda kwekuti hanzvadzi yangu iye ainge ari kunze kwenyika. As for my business partner, zvake hazvina kana kumbotora nguva ndokubva vafa. Mushure mekunge vafa akataurirana nevakomana vekumochwari vakabva vachizocheka sikarudzi iya. Zvechokwadi sikarudzi iyi yakauya iri mulunch box mukoma. Ndokubva achizoenda nayo sikarudzi iya kumapremises ake kwava kuzonochera komba. Ndokubva achizoisa sikarudzi iyoyo kwava kufushira. Iniwo zvangu zvakatora nguva yakati rebei. Mushure mekunge vashayika sisi ndokubva ndachizotaura nevamwe masangoma avo andainge ndichidhila nawo. Masangoma awa vakandichaja mari yainge yakawanda. Mushure mekunge hanzvadzi yangu yashayika ndokubva vachizocheka sikarudzi ikabva yachizouya. Ipapo ndainge ndichangobvawo mukuvakisa bhawa rangu. Ndokubva ndachizoenda ndikabva ndazongonosiya sikarudzi iya sezvo ndainge ndakaudzwa kuti mushure mekunge ndasiya sikarudzi iyoyo yainge ichazodyiwa nemakonzo, but ainge asiri makonzo as such, hanzi zvainge zvitori zvikwambo. Tikabva tatanga kuita mari. Takaita mari mukomanashi kubva mugore ra2007 kusvika pari nhasi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yo, pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Atezvara vangu vakaromba, so vakabva vazondiudza kuti ndikaramba mwana wavo vanopedza dzinza rangu rose vachiuraya. So this was after ndabva mukufind out kuti kumba kwevabereki vemurume wangu kune altar iyo iriko. Mukoma ndainge ndiri muroora wekuti ndainge ndisina kana kumbogamuchirika. Kubva pavakazviziva kuti ndainge ndava kufambidzana nemwana wavo vainge vakandivenga, but ndaingonzwa zvichingonditi namata mukaunamati. Mukoma ndaiti kana ndikanamata, kana ndazobatwa nehope paya ndaibva ndachizorota vatezvara vangu vaiuya kwandiri vakandimudhurira vobva vazongoenda zvavo. Vobva vati kwandiri, iwewe ndiwe uri kukanganisa zvinhu zvangu. Dai wanga usiri iwewe upenyu hungadai huchitoendeka sezvazvainge zvichimboita kumashure uko. Handikufariri iwewe. Saka vaiti kana vachitaura kudaro vanenge vachichera vachipopota vachiti iri ndiro guva rako, iri ndiro guva rako, mugomba umu ndo mauchavigwa, apa vachichera nechimuti. Saka ndaizoti kana ndikaenda pavanenge vari bobva vandidzinga ndobva ndatopepuka. Hope idzi mukoma ndairamba ndichingodzirota over and over and over again. Saka ndakangorambawo ndichingonamata uye zvekare nekutsanya. Ndakazoti ndabatira pamuviri mukoma ndikabva ndachizoenda kumba kwevabereki vemurume wangu, because pose apa tainge tiri kuno kuSouth Africa sevanhu vakangosanganawo muno muSouth Africa. Takaenda kuya vakandiudza cash talk yekuti iwewe uri pfambi yemujoni, mwana wangu haangambofi akaroora pfambi dzemujoni. Mashoko ekuti akandirwadza. Ndakabatikana asi ndakaramba zvangu ndakanyarara ndikati Mwari ndimi munoziva. Musi wacho iwoyo mukomanashi ndakatonzwa
voice rakati kwandiri, mukaona mate, but ndainge ndichinzwa nungo manje. Ndakazoti ndabatwa nehope, ndakabatwa nerimwe dzikirira mukoma, ndichitovaona vatezvara vangu vachiuya kwandiri vachiti, nhasi uno ndakuwana, nhasi ndikuda kukuuraya iwe. Ndopakabva pachizongoita kamwe kaspark kelight. Vatezvara vangu vakabva vabuda mubedroom mandainge ndakarara muya vachitakuridza mhere, but izvi zvakaitika ndiri kuhope. So mazuva akati ati fambei, ndikabva ndanzwa zvichinditi tsanya. Apa muone miyedzo yavainge vavakundisa mairi, vaitonditengera zvokudya vobva vati muroora uya pano udye. Ndaizotoita zvekutokumbira Mwari ruregerero kuti zvino pano ndoita sei, because ndainge ndakanzwa mweya mutsvene vachiti kwandiri, kana wotsanya hakuna anofanira kuti ange achizozviziva kuti uri kutsanya. So ndakatsanya mukomanashi mazuva ainge achikwana iwo kuita 3. Mushure mekunge ndatsanya paya ndopandakabva ndachizorakidzwa vision. Ndakapiwa vision, but vision iyi ndakaona ndichifamba, wainge huri usiku ndichienda kuBoy Sky. So panguva yacho iyoyo mukomanashi kuBoy Sky kwainge kusingagare munhu, but kubva zvandakazonoona chialta chacho ichocho nezvimwe zvinhu zvandisina kunzwisisa kuti zvainge zviri zvipenyu here kana kuti zvainge zviri zvainge zvingori mukona, so zvichita kunge machira kuita kunge makonye, zvisinganzwisisiki, zviri zvegreen zvichingofamba chete zvirimo mukona imomo. But ndakatanga ndaona zvinhu izvi ine vision, ndakafamba ndikabva ndaenda kuBoy Sky kuya. Ndakati ndichinosvika kuya door rikabva ravhurika roga, ndichinopindamo muroom macho imomo ndakabva ndachizoona kuti pakati painge paine katable kainge karipo. Pamusoro pekatable apa painge paine kakofini kainge kakavhurika, uye zvekare mainge muine mari dzakasiyana-siyana, mari dzekudhara dzemuno muZimbabwe, uye zvekare mabearers check nemaUS dollars, mapounds. Mari idzi dzainge dzakasungwa nemicheka yered. Ndikanzwa voice rakanditi mari idzi imari dzavakapiwa nehama dzavo, saka vakasungira hama dzavo chiraramo. Wauya pano kuti unge uchizovasunungura iwe vose ava vakasungwa navatezvara vako. Ndakati ndichida kunobata kakofini kaya kuti ndike ndichitanga kutora mari ndichisunungura mari dziya dzainge dzakasungwa nemicheka mitsvuku. Ndopandakabva ndachizovaona vatezvara vangu vainge vakamira kumashure kwangu vakabata banga, vakati vachida kunondibaya mukoma. Ndokubva ndapepuka. Ndichingonopepuka ndakabva ndanzwa voice rakanditi muka uende kuBoy Sky uku. Ndokubva ndatongoburuka pamubhedha ndiine confidence, ndisingatyi, ndichiita sekunge munhu ainge aine vamwe vanhu vaainge achifamba navo vairatidza kuti vainge vaine simba. Ndakasvika kuBoy Sky kuya mukoma, ndikatoona kuti door rainge rakavhurika zvechokwadi. Ndakabva ndaona kuti pakati peroom painge paine katable kainge kari keblack. Pamusoro pekatable ikako painge paine coffin, but coffin iri rainge rakavharwa. Ndakati ndichizama kurivhura mukoma, rakaramba kuvhurika. Voice riya rikati dzokera, unofanira kuti unge uchitsanya nekunamata zvekare. Ndokubva ndazoti ndava kudzokera ndikasangana navo vatezvara vangu vachiendawo kuBoy Sky kuya. Hatina kana kutaudzana mukomanashi. Mangwana acho makuseni ndo pandakazoona vatezvara vangu vachienda kuBoy Sky kuya. Vainge vaine umwe muprofita wavainge vainaye. Vakabva vachizoti kune munhu wose ainge aripo pamba aifanira kuti ange achizopiwa munamato. Ndakanzwa voice rakanditi simuka uende. Mukoma ndakangorongedza mabhegi angu ndikatora mwana wangu ndikadzokera kumba. Izvo zvakazokonzeresa kuti mudzinza ndinge ndichizova munhu akavengwa, uye zvekare ndinge ndichizova muroora asina kugamuchirika. Ndiyo secret yangu mukoma yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, just imagine uchisangana nemavisions, uchiona mavisions akadaro. Yo, quite scary. Yeah, ngatitaurei navo mucomment section.